Makadi zita rangu ndinoitwa Nicholas Nicodemus. Ndinoshanda ndiri kuorganization inonzi Site Savers tiri muno muHarare. Tine project yatiri kuimplementa muno muZimbabwe iri kuimplementwa muHarare nemuBulawayo tichibatana pamwe chete neFederation of Disabled Persons of Zimbabwe pamwe chete the National Association for the Care of the Handicapped and Deaf Women included. Project iyi iri kufamba nedonzvo re-economic empowerment riripo kuumbiridza atinoti market systems mukati melabor yemuZimbabwe kuti tipe mukana nekupawo checheredzo kuvanhu vakaremara kuti vawanewo mukana wekuti vaparticipate mukati menyaya dzemabasa. Saka tiripo kubuilda anonzi soft skills nemahard skills evanhu vakaremara kuti vave neconfidence yekuti vaapply nekupinda mujob market space, and then toenda futi tonobuilda confidence yemaemployers kuti vagone kuemploya vanhu vakaremara. Izvi tinozviita kuburikidza nelabor market assessment yatakaita muna 2022 yakatibuditsira pachena magaps ari kuexista muZimbabwe labor market, kuti vanhu vakaremara havana confidence yekuapply mabasa. Maemployers are not confident yekuti vaemploye vanhu vakaremara, kunyange mafinancial institutions haana confidence yekuextenda credit kuvanhu vakaremara. Saka donzvo re-economic empowerment is to build and strengthen masystems ari in place kuitira kuti vanhu vakaremara vakadzidziswa on masoft skills and mahard skills vanogona kuwana mukana neshungu dzekuapply. Maemployers akadzidziswawo and they are built confidence munyaya dzekuemploya vanhu vakaremara, vanogona kuemploya vanhu vakaremara, and then at the end of the day tinenge tabuilda a sustainable system. Project yakatanga mugore rapera ra2023 iri kuzopera mugore ra2024 nengari yekuti takangowana inonzi seed capital Site Savers, asi vavariro ndeyekuti mukuimplementwa kweproject tichagona kugenerata interest pamastakeholders akasiyana nemadevelopmental partners akasiyana kuti tigone kuwana dzimwe mari dzekuti project ienderere mberi ichienderawo ichitekeshera kune nzvimbo dzakasiyana-siyana dzenyika yedu yeZimbabwe. Magaps mazhinji atakaona kuburikidza nelabor market assessment yatakaita ndeyekuti chokutanga maemployers havana confidence yekuemploya vanhu vakaremara, vanochema nyaya yereasonable accommodation, hatizivi language chaiyo yekutaura nevanhu, uye vanhu vacho vakaremara vanozokwanisa here kufita mukati memaenvironment. Ende tiri kuti aiwa mukana uripo, vanhu vakabuildwa confidence yavo, vanhu vakadzidziswa accessible language, vanogona kushanda pamwe chete nevanhu vakaremara. Pane mikana mizhinji inobatsira maemployers kuti anogona kuaccessa talent yevanhu vakaremara, akabuildwawo confidence yavo, vanogona kushanda pamwe chete nevanhu vakaremara. Ende izvi tiri kuzviita tichibatana nekukurudzira futi even mafamily members yevanhu vakaremara. Dzimwe dzenguva vanhu vanodiscouragewa nehama dzavo chaidzo kuti iwo havangambokwanisi kuapplywe, havangambokwanisi kuwana basa. Saka tiri kuita anonzi mafamily dialogue sessions ekuti tiumbiridze confidence mudzimhuri kuitira kuti vagone kusapota nekubatsira hama dzavo dzakaremara kuti vaapplywewo mabasa, vagone kuwana mukana wekucontributa mudonzvo renyika, the National Development Strategy of leaving no one behind, tichibatsirana nekucomplementa maefforts ehurumende through ministry yedu public service and labor, and then tichibatsirana neDepartment of Disability Affairs. Tiri kuita project yakanangana nokuwanisa vanhu vakaremara mabasa, nokuti zvevawane kutanga mibato yemaoko inoita kuti vange vachiwanawo kurarama nemhuri dzavo. Saka chirongwa chiri pano nhasi tinochitsigirawo senasco sezvotiri umbrella organization yemaorganizations avanhu vakaremara. Tinoonawo kunetseka kunoita vanhu vakaremara kuwana mabasa. Vazhinji vakadzidzira mabasa akasiyana-siyana asi vakagara kudzimba nokuti mikana yavanowana inongori like 3% opportunity yokuwana informal employment. Saka naizvozvo takaona zvakakodzera kuti tinge tichiita urongwa ihwohwo. Tinotobatsirawo senasco kufambira makambanies tichiona kuti makambani angakwanisa here kuwanisa mabasa
nokuda kwokuti mamwe makambani anenge achitya nokuti havazivi kuti vangabata sei vanhu vakaremara. Saka isusu basa redu ndinokuona kuti tavapa ruzivo maererano neurema kuti vagokwanisa kuva confident kuti vange vachiwanisawo vanhu vakaremara mabasa.